Right, nyaya yekusangana nayo panapa nyaya 1 kuMount Pleasant Advocate Fadzema here ndositira kuti vakamhenga vakawina ndobva vazoresigna kubva muparliament pavakanoti Advocate Nelson Chamisa varesigna kutriple C. So panapa ndiri kuona this guy anzi Brian Tiki akucontesta ari independent candidate. So the funny thing panapa chinhu kunyatsoitira fun ndechekuti akagadzira zibillboard rake ndobva apfeka blue ndobva aripenda blues billboard rere blue yakanyatsorowirwa ipapo ndobva aisa picture raAdvocate Nelson Chamisa akazvisa iye naAdvocate Nelson Chamisa paside pazibillboard. Amene kuti icampaigning strategy kana ndo marketing strategy dzacho here, but nyaya iri panapa ndeyekudai so nyaya yatoti tueti dzifambire nyaya dzichikuti unozoisirei Advocate Nelson Chamisa iwe uchicampaigna uchiti uri independent candidate. What is the meaning of independent? Because apachadi kuberekwa apa, because iwe kana watoti independent kutosvika wakazvimiririra zvafane kuti panapa toti right mota iri kuzvifambira yega haisichadhonzwe. Mota inodhonzwa manje ndoinenge irini girini yakakwidzwa, kana kuti mota yakakwidzwa muchitowi iri patowing kana kuti yakakwidzwa muchirori ye kwete iri kufamba yega ndozvangofane independent uri kungoenda wega. But apa these guys vanoratidza kuti nga vasiri ready, akabva angoisa iye bvazvisa Advocate Nelson Chamisa paside. And the funny thing ndechekudai so vanhu vakawanda rukambena vachirova maskillful iwayo unoona papo pacho ka amene kuti vanhu vemuZimbabwe inzara here kana kuti chii, because unoziva kuti kwada kutarisa ZANU-PF iyo ichiita zvinhu zvavo vanoita zvinhu zvavo varongeka kana ZANU-PF vanototi vakauya unoona seMount Pleasant iyo ndoona kana na VP Chiwenga vatoenda ikoko unobatsira kukampena munhu wavo ari kutoiwina. Unoona kuti potse utosangana na ED wacho toedza kuti handi ikoko tinokampenera chi munhu wedu, but this guy ari kuzvisa iye akazvisa billboard vaisa Advocate Nelson Chamisa kuvhundutsa vanhu chaiko kuti vanhu vamunzwire tsitsiri kuti pamwe ndiye anobhilivha muna Chamisa, tingati ndiye anoita sei, because even iwo kanzi uri independent candidate chero Chamisa wacho akazonzi avhura political party hazvimbofe zvakamubenefita, haana chaanobenefita kwauri iwo independent candidate. Ndiyo nyaya hombe iripo panapa. Amene regedza timboona kuparliament kwacho kwaari kuda kumhanyira ikoko, hanzi kwadzinorwa matumbo ndokwadzinomhanyira